to Hwange. My name is Tanaka Chingwaro. Tinotenda neaccommodation yatapuwa muGwai. Nhasi ndo zuva redu rekupedzisira kuti tinonanga Vic Falls kune chinangwa kune kwatida kunoparura mashoko maererano nezvemupani. Tinoda kunyanya kutsanangura makoshero akaita mupani munharaunda yeHwange. Mupani ndimo munofambwa nenzou, ndochikafu chinodyiwa nenzou. Zvinorevei kuti kana mupani ikashaikwa, zvinoreva kuti nzou tinewo tichiza muno muZimbabwe dzakuenda kunyika dziri kure, izvo zvinoitawo kuti tourism yedu idzikire. Saka izvozvo ndoshoko ratinoda kunoparira kuti dai vaedza nepavanogona vambominimiza kutema kwavari kuita mupani. Mupani yakakosha, ikey kunzou dzedu, ikey kuti tikwanise kuwana amacimbi kana kuti madora. Naizvozvo ngatichengetedze mupani. Ibasa rangu, ibasa rako kuti tichengete mupani. Ndatenda.